sai mabi yangu tauya nonhau dzomanhoko dzomusi womuvhuro zuva rechiguminoshanu mwedzi uno wakurume wamuturi nxube nohurumende wagotiwo wana wezimbabwe ndo vachagofanira kugobhadhara mari inoita mamiriyoni 10 kubhangiro CBZ kana kambani yombanomeno yomahotera yatadza kubenutsa chikwereti chayakoromora. Izvezvi vazhinji vagotsomwa kuti kohokonai wakuru wehurumende yegoita zvakadari kuti kambani yakazvimira yega igobhadhariwa mari nohurumende. Izvi zvinotorwadza zvaisiwa muchiziviso chochi340 chogore rino ra2021. Tinoemba kuti zvichagomisiwa izvi. Wana murairidzi waribe kubenuka kuzvikoro kwanga wakaringirwa kuti wagobenuka watabvunza kuzvikoro zvekwamutoko murehwa mutare pabodzibono harare wagotiwo wana murairidzi vanosvika zvikamu 70 kubva muzana waribe kana kubenuka. Zvinotorwadza mabi angu kuti kohokonai wana wapwere wedu vachagofundei kana zvichidari. Kambani yezesa kwai yagopa Watergray kambani yavo yosakunda basa rokuti wagotenge nokugadzirisa magetsi kunyika, asi zvichizodhura zvakapetiwa katanhatu kudarika kuti dai takandotenga kukambani yokumozambiki kabodzi. Izvi zvinotorwadza nokuti magetsi aifanira kuita masendi 5 okuAmerica akazopedzera akuita masendi 30. Izvi zvinotorwadza ndokukama pakakora kwatinogaroreketa uku. Kambani yawamasiyiwa ichiburikidza no Higher Life Foundation yakabatana nopachipatara choparire nyatwa kuti wagoita zvokuongorora wapwere pabodzipono wari kuenda kuzvikoro zvofundo yepamusoro kuti waribedziwa mupengo chere kwai kuongororwa kwawo ndokuya kwokusvosva mumhuno uku kuri kugoitiwa kubva nyasi kusvika zuva re22 mwedzi uno wakurume kwai zvinenge zvichiitika nguva dzosere kusvika nguva dzo3 dzomasikati. Toramba tichitenda izvi. Kwai Hubert Mudzanire agozikana nokuti Hubert Angel apuhwa pasipoti yevanhu vakakosha munyika. Pasipoti tsvuku iyi paribe agoziva kuti agoipiwei, asi vanhu vari kuti peno ano basa raada kugopuwa nohurumende iyi. Idi pakanyangara. Vanhu vanoita zvokutamba navamunangagwa vari kuporati vagoti ivo vakudawo kuti vapuwe minda, vakudawo kupuwawo nodzimotika pabodzipo nomapasipoti anopuwa vanhu vakakosha aya. Mapasipoti matsvuku ya vari kuadisa nokuti ano zvimwe zvinhu zvaanoita kuti ureke kugoitiwa zvakaita kunetsiwa kana uchiwambuka kuenda kune dzimwe nyika. Idi pakanyangara. Kwai wana muchuchisi munyika wachagosvika pakuferefetiwa nokuzuzutiwa kuti waoneke kuti vari kurarama sei uye mari yavari kuraramisa vari kuiboyepi. Izvi zvinogona kubatsira kurwisa uori hwanetsa nokuti wazhinji wavo vari kundoita nyaya yechimajambudo pakushanda kwavo. Kwai kurushinga kwagojarwa miti inosvika churu chibodzi no300, churu iri miti yomoringa, apawo 300 iri miti michero yakasiyana siyana. Izvi zvinotofadza. Tinoemba kuti zvichabatsira kusimudzira utano hwavanhu pabodzipo nokugoderedza nyaya dzomashatiro omamiriro okunze. Toramba tichitenda. Kwai warimi gore rino vakugokasika kubhadhawa mari yavo kana vachinge vaendesa zvirimwa zvavo kukambani inotenga zvirimwa yayo GMP. Toramba tichitenda izvi. Asi kwai mari iyo vachagopuwa mari inenge iri yomapepa asi ichaisiwa pakadhi ravanogona kuenda kuosenzesa kwese kwese munyika. Dai zvikadaro mabi angu. Wamunangagwa nyasi vagoita muyembe vachiti mutambo nhabvu womuZimbabwe uri kufashukira zvakanyanya. Vanhu vazhinji vatodoka vari kuti kohokonai muyembe wakadari isi taita gore ribodzi paribe kana mubodzi abhori guma bhoraro. Zvinotorwadza izvi mabi angu. Hino wakuru wenyikawo kuti vari kurarama muZimbabwe ipi yavari kuona nhabvu ichifashukirapo. Titatamke kuenda pasi rese. Pai nyasi muSouth Africa wapwerewo kuzvifundo wezvikoro zvofundo yepamusoro waipfapfaidziwa utsi hunochemedza pabodzipo nokupfuhwa nopfuti umwe mubodzi akakuwara atoenda korapiwa nyasi. Wazhinji kwai wasungiwawo pokare apawo mapurisa ari kugonzi aita zvinhu zvisingaite zvichioneka nonyika yese pasi rese. Dai wakachinja mushoko yavo iyi.
pai kuMozambique vari kuramba vachindosenzesa mauto avanotsvaka wega asiri mauto avo kuti waite zvokurwisana newapanduki weISIS. Toramba tichindoti daiyo kuro nyika dzodzasi kuAfrica waita tusvino nyika nyaya iyi yanadziwa. Bobi Wine kuUganda kwayabenuka kumba kwache asi akasungiwa nokuti paumbapo pakakombiwa nemapurisa nemasoja pari pakuziva kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Nyika dzokumadoka zuwa kunyanya dzakaita sedzokuEurope pabodzipo noAmerica noAustralia ndidzo dzimwe zhinji dzakaramba kuti mishonga yedziwamupengo isununguhwe ioneke kuvanhu vese zvakachipa. Izvi zvinotorwadza mabi angu. Ibvai maziva kuti kadzionere kushamba kwarega kana ukange nyika dzedu dzikareka kuita bau. Pai kuno atsano vamwe vari kuNgirande kuUK wagotiwo wagotengesera vanhu mukaka womabhiza. Pai mukaka uyu ndo wakutoita kuti zviite zviri nani uye wakanaka kunge uwemombe. Pari pakuziva kuti mukaka uyu une zvizhinji chere kana kuti une zvishoma pane mukaka wemombe watajaira. Idi pakanyangara apa. Hino kana mukagomwa mabi angu tiri ipapo totifamira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhawu.